Yezvoko kuli handikuri sei hama yangu, makafara here ikoko? Kunoku takafara zvikuru, tinofara tiri muno munyika yavaridzi, munyika yavamwe. Mapfumo vakati chikonzero ndiyo Zimbabwe yacho yatigarisa munyika dzevamwe. Tine nyaya dzakawanda dziri kutirwadza. Ameno muzvivhitivhiti umu kana vakomana kusiri nyaya dzekuedhita vachitaura chokwadi, kana vachitaura chokwadi zvatakaona zvokuti vaTrump vari kuti Zimbabwe is one of the countries dzinotongwa noudzvanyiriri tokudza nguva yacho vakuru kuti nguva yenyu yakwana, vachiudza vamunangarwa. Isusu vamwe we are not happy about it. I think ruzhinji rungafara because inenge iri nguvawo yokusunungurwa, semafariro akanga ita vanhu vekuVenezuela kuti vakafara asi vachifarira kuti baba vavo vabatwa nevamwe baba. That's not, hazvina chimiro chakanaka, hazvina hunhu kuti baba vangu inini pamusha pavo vave vazotorwa nomumwe murume kuti because uri kugara uchirova mukadzi wako kana kuti unogara uchirova vana vako. It's not it, that's not it. But eino nyaya manje yatinofanira kuchiona nokunzwisisa mamirire anozokonzeresa kuti vanhu vafare vazvifarire. Inyaya dzokuti hapanoi tine varume vakaita semurume anobuda achiti iye unorwira vamunangarwa, saka akatonzwa vamunangarwa vachibhlemwa kana kuti vachishorwa, unototora munhu iye oenda naye kupolisi. Tine vanhu vakaita sana Mabel Chinomona vanogara vachitaura nyaya yokuti zuva haribudi rimwe risati rabuda, rimwe risati ranyura, kureva kuti hakugoni kuita mazuva maviri. Kana chitaura zuva we mean sun, kuti there is no sun that can come before the other sunset comes. Mabel nika kamurume kanozviti ndiko kanorwira vamunangarwa, ndimi vanhu vanoita kuti kana kuri kuti vana Trump vauya kuno kuzoita zvavanofungidzirwa kuti vangada kuita, tifare kana kuti ruzhinji rweZimbabwe rufare. Chinozofadza vanhu ndechokuti zvinhu zvamunoona imi, zvamunoona sokushata, kunenge kuri kunaka kwevanhu, kuvanhu kunenge kuri kunaka. Hama varume, nyika inoyi yatitambudza. Nyika inoyi ine vanhu vasina pfungwa, kubva kuna ivo baba kusvika tapedza kuti nyika yese yapera, kwangosara maordinary people ndo vanhu vari kufunga vanogona kurizena. Kuenda kupolisi ishina yega yega, ukaenda kuarmy ishina yega yega, ukaenda kupariamendi ishina yega yega, ukaenda kupi chero kwawaenda kune vanonzi ndo vanotungamirira ishina yega yega. Izvozvi ndinotozviona kuti matotsamwa kana muchinzwa mavara andiri kutaura kuti ishina yega yega, but handeitioni. Vanorwa mukati umu iko zvinezvi vana Tagwirei unobuda achipopota, vana Mutsvangwa vanobudawo vachipopota, vana Utungwarara
vanobudawo vachipopota kana vachitukana imomumu vachirwira zvigaro. Pakundopedzisira uchanzwa veisa zita romukuru voti hakuna munhu anofanira kudherera president. Kumwe kwese uku vanogona kukonana, the whole party inogona kukonana, vanogona kumutsana vagovhurumusana, asi pakundopedzisira vanopedzisira vese vachirwa vari under one name rinova ndiro ravanenge vachitsigira kuti musada kunyongonyora president wedu kana kuti musada kusvibisa president wedu. Tobvapo tobva taona kuti hapana chinhu chavanoita vasingaisi zita romukuru, asi mukuru wacho ivo pachavo havamudi. Muti nemhaka yaitoti mukuru ivo havamudi, havana basa naye. Kana tozotarisa manje chozoita kuti tirambe tichipopota isu tiri kunoku tichishushira kuti hazviiti kuti 2030 ivepo. Ndezvokuti 2030 haidiwi navamunangarwa, 2030 inodiwa nemi vana Tungwarara, vana Tagwirei, nemi maminista svina yatakasarudza kuti itimirire mumapariamendi isina basa rairi kuita, svina Marara aya anofanira kuiswa kumabhini uku, maministers Marara. Makarega president wamunoda imimi achipedzisa speech nechibani rambi kudzorera vanhu kunguva yaRhodes yokuti kumusha kwaitwa chibani muchivaka parliament isina malights. President wopedzisa speech nechibani. Mobvapo munoti president munomuda kuti aende 2030, wamunoverengesa speech nechibani muri svina yevanhu. Munonyepa, munotiudza zvekunyepa zvega zvega. Mobvapo imi munoita sangano rinonzi varakashi for ED, kutaura president mutungamiriri wenyika anonzi une varakashi vake varovi vevanhu. Motobudisa kuti varakashi, kurakasha mokuziva kaimi, kana uchinzi wakarakashwa unenge akarohwa zvokurohwa zviya, vanhu vanorova zvakadaro vonzi ndeva president. President wenyika oita vanhu varovi. Mobva ipapo moti mahure for ED. Aimi muri masaga evanhu, munofanira kuti tinyare imi taura zvinhu zvisane basa rese nguva dzose muchitaura zvinhu zvisiko. Mahure for ED. Nemiwo president makagara kana muchimuka makuseni muchifunga kuenda kubasa, mofunga kuti mune vanhu vane zvinonyadzisa kudaro kunzi mahure for ED, mondi for ED, mbavha for ED. Zvese zviri kungoenda muzita renyu baba. Mobva manzi vemisika for ED. Ish. Mobva ipapo moti president muri kumuda ndewenyu president, mungaasashorwa. Iwe murume iwe unozviita unorwira president kana vashorwa. Pakanzi mahure for ED wakaregera kundorova vanhu vakatanga sangana iroro iwe. Kana president uchimuda zvamashuwa iwewe unorega president achinzi mahure for ED, achinzi varakashi for ED. Wakadii kundorova vanhu nokuti chituko chinorwadza icho kuti president mutungamiriri wenyika unonzi une varakashi for him. Varakashi for ED, mahure for ED. Unoita jack of all trades kuite chindi president kauyo hapana kuita jack of all trades, a man of jack of all trades. Kita chero zvese seshopu yamakandinzwa nani.
yokuti wakashaya kuti ospecialize nemushop make munowanikwa hembe dzokupfeka, munowanikwa machira okufuka, munowanikwa grocery, munowanikwa mbanje, munowanikwa nokuti panotova futi nechimwe vanozvitiwo futi madrugs for ED. Imi wakadii kundorova iwe chinomona unenge uchingowawata zisa nebasa rese vana chinomona mutibvire kumhepo wakati chiya chidhori chiya chokutiktok chiya tibvirei kumhepo imi vana chinomona imi varakashi for ED kuita varakashi vapresident anoitwa jack of all trades muripo makatarisa kudai mobvapo mobva mati tiri kuda kuita 2030 nokuti waitei maitei marodzi vanhu vari kunyuramo tiri kunyuramo tichinyura nemamota tichinyura mobva matanga kuti 2030 tichinyura isu kunyura kuti kuperera murodhi mobva mati marodzi akavakwa stereki vantu yanditungwarara itaura zvokuti marodzi akavakwa stereki baba vakavaka marodzi. Munofunga munotaurira vanhu vakadzima meso vasina meso munofunga hatina meso izvizvo muchiita president wenyika kumuita varakashi mahure for ED kemi baba munogozonzi mahure for ED moramba makanyarara indava iminemiwe murume mukuru unoudzwa zvokuti mahure for ED moramba makanyarara muchitadza kubuda pamhepo muchitaura kuti handidi izvozvo kana ndinonzwa achidaro ndinomurova ndomushashanga nemiwo muchinyangotamba somwana mukuru muri munhu mukuru posti yamakabata iyi posti imwe that's the hottest post but munonzwikwa mutaura zvana kushashanga munonzwikwa muchingotaura zvinhu zvisinganzwisisiki kuti chii chamuri kuda kutaura munonzwikwa muchituka zvinonyadzisira musoro wambuya yako muri baba get away imi munoda kuti nyengedzera munoti netsa imi uyai mubatwe kana Trump achiuya uya ubate Trump undogara nazvo ikoko hameno kwaunozviita uri kokoko undopako ugare nazvo batwai munotsvetwa ikokoko unotsvetwa naTrump batwa nevarume vanonzi varume vanoziva zvavanoita kuti zvokuswera muchitora zvematakanana murume mukuru unoita nyika matakanana kuita zvinhu zvezvitamba vanana munyika uchinzi mahure for you mahure for ED kite chii unoita jack of all trades nyika inoita jack of all trades ivo munoti munowanikwa kutransport kukava nedevelopment yaitwa navamunangaro kukanzi vekuzvipatara kukangonzi kwaitwa mushonga ndivamunangaro hakuna minister of transport hakuna minister of health hakuna minister of mines zvese zvinongoiswa mumaoko enyu ndosaka makunzi mahure for you because zvese munoda kuti zvinzi ndimi maita hamuna ministry inofanira kuva nomutungamiriri wayo anonzi kana aita pabuda chinhu chinenge chichinzi chaitika unonzi ndiye aita kana kuchindovhurwa anything to do with that ministry minister wazvo ndiye anofanira kundoita izvozvo kwete kuti muwanikwe pese pese muri mhepo heremi munowanikwa pese pese mamwe yawo svina unongowanikwa chero nomuchechi murume mukuru usinganyari wamunyari mhene kuti makaita sei iko zvino izvi kana tikada kutarisa kuti mbavha yekuguru yeiyayai mairegerei kutuma masoja nevanhu vakazondobata ava makaregerei kutuma kurava kuti hamuna ropafadzo imi baba imi zvakangoti chiwenga achisara ari panzvimbo musi uyoyo zvichitobatwa kurava kuti nemi otherwise toti gororo for ED gororo iroriya it's for ED because makagarirei hamuna basa nevanhu vachifa vachiurawa makangozviputira makanyarara you are not doing anything chinoita kuti ribatwe uyu achingoenda mukomana uyu chiwenga achingopinda ipapo one time musi uyoyo gororo richibatwa musingazvioni kuti method inofanira kuitwa ndeiyi kuti munhu abatwe hamuna basa nenyika munongoda kungozonzi kana paita mahure monzi mahure for ED
ndamboona zvakadaro ini, ndina kumboona zvakadaro. Chinomuona uri dhende, unosora uchitaurira zvokuti wewe zuva haribudi rimwe risati rabuda. Pavakagara pachigaro vaMugabe vanga vafa here iwe? Chinomuona iwe hauna njere iwewe. History repeats itself. Kana vakadambura vamwe vakabvisa vamwe nenzira iyo, vanongobvisawo kana nenzira iyo. Iwe wazoda kumira uchingomininika chifuva chakakura kura uchingotaura zvisina nebasa rese, uwe uri mbavha futi iwe. Chinomuona iwe makaba mari mukavaka dzimba dze 400,000. Wakamboiona imba yakadaro, property inotengerwa munhu 1? Ndozvatingararamira izvozvo, kuti nyika inei mutaura kuti takaenda kuhondo isi takaenda kumaka muchizvibikira. Wakaenda kuhondo wakambobvako kuMozambique, kana kuti wakanga wakangoundunda uri muMozambique uchisevhisa vanhu muMozambique umo? Waisevhisa iwe? Unga hatizvizivi kuti iwo waisevhisa vanhu vakuru muMozambique imomo? Uchiita chivi chakadaro chokutora murume womunhu. Tiri kukunzwa iwe kuti uri kutorana nomurume womunhu, mukadzi wacho wakafa, kana iwe uchiti hapana zuva rinobuda rimwe risati ranyura. Zvaunotora murume iyeye, murume womunhu wauri kutora iye, mukadzi wacho wafa. Tiri kuvunzazve ezvi ndiwo unotaura, ndiwo unetsumo iye inoti hakuna zuva rinobuda rimwe risati ranyura. Iwe zvaunotora murume womunhu, mukadzi wacho ari mupenyu, mukadzi wacho wafa here? Iwe Mobe, chinomuona iwe uri urere vakuruka iwe, chifeve chavo. Mukadzi wacho wakafa, mupenyu uripo, asi iwe une shumo yekungoti hapana zuva rinobuda rimwe risati ranyura. Zvaunoita iwe unozviona zvakanaka, asi kana toida isu tichitira nyika unoti zvakashata. Iwe unoita zvinyadzi zvakadaro izvo zvokuti unotorana nomunhu anorespekta zviri pachena. Murume mukuru anorespektwa nepasi rese, anozikamwa kuti ndiye akamirira Zimbabwe. Unomutorera mukadzi wake, unomutorera murume iyeye. Zuva racho ranyura. Kana iwe usati warega kuura, zuva rinobuda rimwe risati rabuda. Rinobuda rimwe risati ranyura. Kana iwewe Mebho, iwe usati warega kutora murume womunhu, murume wacho, mukadzi wacho ari mupenyu, zuva rinobuda rimwe risati ranyura. Zviri pachena wani. Saka yako ndeipi apa nyaya yawo? Usachazvitaura futi zvaunogara uchitaura zviya. Kana paine vanonzwa, torai chiposheni ichi chiinde kuna Mebho chinomuona kuti Mebho unogara uchiti hakuna zuva rinobuda rimwe risati ranyura. Iwe unotorera mukadzi womunhu, murume wake ari mupenyu, rabuda sei kwauri zuva rimwe risati ranyura? Rabuda sei zuva Mebho? Rimwe harisati ranyura, mukadzi wake hasati afa, iwe uri pasi pomurume wake, uri kufamba naye ndiwe uchienda kwese kwaunoda, mukadzi wacho ari mupenyu. Saka zuva rinobuda rimwe risati ranyura, unless warega kuvhurira makumbo murume womunhu, mukadzi wacho ari mupenyu, zuva haridaro. Asi kana uchingodaro chete, zuva rinodaro Mebho. Soda kuona sokuti iwewe are so special, unobudisa zuva rimwe risati ranyura. Asi vamwe kana toda kubudisa tichibudisira nyika yese woramba. Saka iwe ndiwo wani unotonga zvese zvaunoti hazviiti, zvine zvichiitika kwauri, asi kuvanhu zvonzi hazviitiki. Uri chiiwe unotaura zita nebasa nechichi mudhara chinotaura zvokuti ndini ndinomirira president? Unomirira president upi iyeyo wauri kureva iwe? Uri kureva iwe vaya baba vaya vanoita mbiri yevakadzi nembiri yokutora vana vechikoro. Mudharagedza akatiudza, une information yese kuti vana vokugweruko vanzwa naMudha achindovanyengera vana vechikoro. Murume mukuru wakadaro une 80 something achindonyenga mwana wechikoro, mwana ari pacollege, kukanganisa vana. Mobva pevamoti hakuna zuva rinobuda rimwe risati rabuda, zvaanondotora vana vechikoro wavo, mukadzi wake wafa.
musada kuti nejairira imimi muchitijairira tichitambura kudai tichigara munyika dzevamwe tichingoitwa nhunzi tichiitwa zvinhu zvisina nebasa rese munyika dzevanhu muchiramba muchingotaura zvisina nebasa rese neami yenyu isina kana nenjere. Wakamboiona ami yakapusa kudai yokuti zvinhu zvese zvinongoitwa vakangogara nokuti vanoti ndipurezidendi. Ko mutemo kana iye achibvarura mutemo kudai achiubvarurawo imi munodii kumubvarurirawo? Kutorwa kuita vakadzi nemhaka yei munomukoshesa chii chamunomukoshesa imi? Muri kuitwa vakadzi kaimi? Hapana chamusingaitwa mafidha anofidwa huku rofidwa huku unoifidha uchitongozwa kuti ndeyenyama iyi. Muri kuitwa mafidha imimi kungomirira kuurawa chete kusvika makwana 20 pauyi imwe chete pagore rimwe chete muchingofa makangotarisa muri mafidha here imimi vanhu ndimi mune makamuchengetedza asi unongokuurayai. Ndiri kutsamwa izvo zvindakatsamwa zvokurevesa panapa. Kana motokuudzai kudai motsvaga misoro yedu kuti mutiuraya munodii kutsvaga musoro wayeye munhu ari kukuurayai? Hamusi kuona kuti muri kukanganisa? Tikada kudemonstrata kuti varume nyika zvinhu zvabirwa maelections abirwa munotora isu mouraya isu asi munhu anokuurayai muri kumuchengetedza. What kind of an army is this? Hakuna nyika ino haisati yamboita zvakadai ende haizofizve yakaita kunze kwenguva yenyu imi varipo. Chii chamuri kusiyira vana? Wati legacy yamuri kusiyira vana vari kumashure kuti vanozotonga nyika vari vearmy ari magenerals vanotonga chichava nokuti vana ava vari kuzviona makapusa mapusiro amakaita iwayo. Vanoaona mapusiro orudzi rwakaita seruru kuti kunoita geza chete pano pasi pese. Uko zvino mawar vets akasungwa apo asati asunungurwa. Mawar veterans anosungwa imi muchiramba makangonyarara. Hamuazivi mawar veterans akasungwa achisungirwa machi yokubetsera apovho kuti ite pamakaenda kuhondo muchienda kuhondo patakaenda kuhondo. Because chimwe chinhu chinonetsa ndechokuti muri kuzvitora imi vanhu vega vakaenda kuhondo yeti hapana munhu asina kuenda kuhondo because hakuna family isina kumbopatisipeta munyaya dzehondo muno muzimbabwe munomu. Vamwe vaibikira sadza, vamwe vairohwa. Kutorohwa iko kupatisipeta muhondo imomuya. Vamwe vaingorohwa vasina kana nemhosva, vamwe vachiurawa vasina kana nemhosva. Iko zvinezvi mune vanhu vamuri kutaura ningi wakazofira kwakati akafira kuhondo ikoko. Mafamilies acho they are suffering. Vasina chavainacho, havana kana chavanokwanisa kubhenefita. Makutora chivhayo obva amirira vanhu vese vavo achiita basa rokukusha mari. Motozvizivawo makamboiona imi kambani inoita basa rokungopa vanhu mota ichingopa vanhu nango idzo mari chaidzo. Makamboiona kambani inoita kambani yake ndeyei? Imi makabvunzwa imi president mukati kambani yake kana paine akabirwa ngaaende kumapurisa. Mapurisa api amakakepicha mapurisa? Hakuchina mapurisa muno munyika ino mune mapurisa api wacho ana mapurisa api wayo? Vana mutamba vakadzi venyu vanongoita chero chamada. Unosunga mutamba iye ari mukadzi wenyu mutamba. Hana kana basa raanoita rokuti mungazoti mangwana munomuka makati imimi mupurisa adhisaidha chipi. Judiciary yacho inongoita zvamunoda. Vese vangu vakadzi venyu baba, vakadzi venyu baba vamunohwehwedzera imimi ndimi chinhongo idzo isheshe dzembudzi. Ndio zvavari kuitwa vese varume mese muri kungonzwa iso. Tisiyei imi varume vakabata pfuti. Tiregei monotomuita sei? Mamisa nemambama akaswera abva apo. But imi ndimi makamuvharira imi. Apa muri vakadzi vake. Muchiitwa vakadzi nomumwe murume, kuitwa mafidha ehuku nomumwe murume. Chero chaada munongoteedzera chete muchingotera muri mumashure, kuita semapofu. Chii ichocho chamuri kuita icho? Chii ichocho chamuri kuita ichocho chinonganzi uyai muone nyika iri panapa?
varume vakuru vakadaro vanokundwa nanaitira kuri mwana mudiki akangotanga nyika from Norway. Iko zvino izvi nyika yaenda yakure kureko. Varume vakuru vakadaro, varume vakuru vanhu vakuru vanoti wotsa maposti akaposti yekuvageneral haisi posti yokutamba naye mhani yokuti unozorega nyika ichiinda kwairi kuenda iyoyo wakangotarisa. Kupusa rudziko kwakapusa kwakadaro. Makapusa zvakadaro, makapusa zvakadaro, muri kukanganisa. Indai kuna Nantunge uko mutorutsiswa kana makaryiswa naye. Indai kuna Ntunge, kuna Mudhara Ntunge uko mutobviswa mhepo kana dzakakukuta. Musirega nyoka mese makutotedzera iyoyo nyoka iri muhuro iyoyo. Pu!